Makadii henyu sisimeli? Ini ndinoitawo Eltashow, ndinogara kuBulawayo. Chokwadi sisi ndinokumbirawo mundibatsirewo nerubatsiro rwemwana wangu. Akanyora grade 7 last year 2024. Apa kutsvagawo nzvimbo mari yekuti aendewo kunotsvaga nzvimbo kuenda kusekendari. Zvinhu zvakandiomera muchiona henyu kudai. Ndotochemawo kuti sisimeli mundifambisirewo shoko rangu ndiwanike kubatsirika. Mwana wangu aendewo kuchikoro sevamwe vana. Ambenge akabatirwa maresults. Ndobva ndaisa paredhiyo paZFM. Ndobva gavhumende yapindira akapiwa maresults last week. Saka izvozvi chasara kuti achienda kuti aende kunotsvaga nzvimbo vana vachida mari. Haana mainifomu, haana mabhuku kuti aendewo kuchikoro nevamwe sevamwewo vana. Mwana musikana ndotomutyirawo kuti pamwe akaramba ari pamba zvinouya hauzozvizivi. Chokwadi handina chandinacho, handinawo mubatsiri, baba vavo vakashaika. Ndinokumbirawo mundibatsirewo sisimeri, mundifambisirewo shoko iri ndikwanisewo kubatsirikawo. Mwana wangu aende kuchikoro, ndiwanewo kuvatawo hope, pfungwawo dziite shoma. Chokwadi ndapiwawo namba dzenyu nemunin'ina wangu ari kuSA, ari paFacebook. Ndiye anozivawo problem yangu, achibva andipa namba dzenyu kuti nditaurewo nemi mundifambisirewo shoko. Chokwadi ndinokumbira, ndiri pasi petsoka dzenyu kuti aiwa ndibatsireiwo. Chichemo changu chifambewo, ndikwanisewo kubatsirika mwana wangu aende kuchikoro. Akawana school fees 140. Mabhuku parikudawo mabhuku ari 40. Pa40 ipapo ane ari 72 pages nemacounter books. Ozoda uniform. Ozoda uniform kuti aende kuchikoro. Chokwadi ndinokumbira ndinokumbirawo rubatsiro kuti mwana wangu aende kuchikoro. Chokwadi kutodai kutokwanisawo kuti ndiwanewo munhu anondibatsira kuti ndiisewo nyaya yangu pamhepo kudai. Vane vaonawo kuti zvokwadi ndatambudzika, handina vanondibatsira, mai nababa vakashaika. Hapanawo zvimwe zvandingakwanisawo kuita kuti vana vangu vaende kuchikoro. Ndinokumbirawo mundibatsire, mundiyambutsewo pandasvika apa kuti aende kungonopindawo zvake kuchikoro. Akangoera angopinda form 1, bhimu yoenderera mberi naye chimubhadharira. Vati vari kuda keshi kuti apinde kuchikoro kuti awane nzvimbo. Apa ini keshi handina, nguva yese anga achibhadharwa nebhimu. Saka iko zvinezvi vati vanoda keshi. Saka ndaikumbirawo kuti mufambisewo shoko rangu sisimeli. Chokwadi ndinokumbirisisa zvakanyanyisa kuti ndibatsireiwo mwana wangu. Ndinongochema nemwana wangu kuti awanewo school fees, mabhuku neuniform ndochikoro. Ndinogara kuBulawayo. Namba dzangu dzefoni dzinoti 0787 ndiri kuZimbabwe, 0787 8575 45, 0787 85 75 45. Ndiri kuBulawayo, Zimbabwe. Ndatenda hangu sisimeli. Ndatenda nokuteerera kwenyu kwamuchaita kuti yangu nerubatsiro hwanichazopiwawo nevanhu
ndongotendawo vasati vandipa ndotongogara ndatenda. Chokwadi ndatenda hangu. Zvinondipawo kurarama pari zvino. Ndinotengesa fodya, mitsanga yefodya nemajikisi kuti ndikwanisewo kuti ndibhadharewo mari yerendi pandiri kugara nevana, kuti ndikwanisewo kuwana chokubata, kudya, kutenga sadza chaiko. Pandinotogara mana masitendi vanotondinzwisisa. Ndinogona kusvika musi wa10, 12 kuti ndikwanise kunge ndasanganisa mari yangu yerendi kuti ndibhadhare. Vakatondinzwisisa nokudawo kwechimiro chandinenge ndichiraramawo. Saka vakandipa kubva musi wa1 kunosvika next month musi wa10 kana musi wa12 rendi yavanenge vachida kuti ngabhadharwa. Because musi wa1 handizokwanisi kubhadhara nekuti pamwe pacho mari yacho ndenge ndichitoyafura ndichitengawo upfu, ndichitengawo kuti vana vadye, kana kuchikoro bhuku rikapera kana kuti peni ikapera ndopandinobvisawo ipapo. Ndine vana 3, mumwe wacho ari grade 6, mumwe wacho achiri mudiki ake asati aenda kuchikoro. Saka ndinorarama nekungotengesa ikoko ndichiraramisawo vana vangu, ndichengetawo vana vangu nekuwanawo kubhadhara rendi. Ndo mararamiro andinoita sesimehedi wayo. Ndatenda hangu.